John chapter 16 verse 7 kusvika paverse 13. Verse 7. Asi ini ndinokuudzai zvokwadi kana ndichiti zviri nani kwamuri kuti ndiende, nekuti kana ndisingaendi munyaradzi haangauyi kwamuri. Asi kana ndikaenda ndichatumira kwamuri. Iye kana asvika achazivisa nyika pamusoro pezvivi napamusoro pekururama napamusoro pekutongwa. Pamusoro pezvivi nokuti havatendi kwandiri. Pamusoro pekururama nokuti ndinoenda kuna Baba hamungazondioni. Pamusoro pekutongwa nokuti muchinda wenyika ino watongwa. Ndine zvizhinji zvandinoda kukuudzai, asi hamugoni kuzvigamuchira zvino. Asi kana asvika iye mweya wazvokwadi achakutungamirirai muzvokwadi yose, nokuti haangatauri zvake asi zvaakanzwa ndizvo zvaachataura, uye uchakuparidzirai zvinouya. Verse 14. Uchandikudza nokuti uchatora pane zvangu, achakuparidzirai izvo. Zvose Baba zvavanazvo ndezvangu, naizvozvo ndakati uchatora pane zvangu akakuparidzirai izvo. Novimba last week vakanga vasipo takawana mukana wekuteerera audio yeshoko ratakanga tinaro last week. Mwari vachitaura kuti mweya mutsvene vanoshanda sei mukati meupenyu hwedu kutirwira mumabattles atinosangana nawo, uye zvemufundisi vaitsanangura kuti in the Old Testament mweya mutsvene vaishanda sei, uye zvakare in the New Testament how is the Holy Spirit working in our life. Muzita raJesu, amen. Zvainzi kudhara in the Old Testament mweya mutsvene vaita zvekuburuka pamusoro pemunhu vobata basa, amen. Vakanga vasingagari mumunhu. Asi pavhesi yataverenga kuna John iri kutaura ndiJesu vachitaura mashoko aya vakuda kuzoenda, vachitaura nevadzidzi vavo vachiti zvakanaka kuti ndiende, nekuti kana ndaenda iye mweya mutsvene ndiko kuti agouya agogara mamuri. Muzita raJesu, amen. Hanzi kana iye mweya mutsvene auya uchakudzidzisai zvizhinji, uchakudzidzisai, uchakuzarurirai. Zvekare mweya mutsvene is there to convict us patinenge tatadza. Muzita raJesu, amen. Mweya mutsvene mubatsiri mukati meupenyu hwedu, haleluya. Rimwe shoko rinotaura richiti mweya mubatsiri, mweya munyaradzi, mweya mudzidzisi. Mweya mutsvene vane mabasa mazhinji avanobata mukati meupenyu hwemukristu, haleluya. Iyo mweya mutsvene vanokomuniketa kumweya uri mukati memunhu, vachitaura zvaMwari, vachizarura zvaMwari. Muzita raJesu, amen. Muzita raJesu, amen. Kazhinji pasinotaura nezvamweya mutsvene vanhu vanowanzofunga about the gifts and the fruit of the Holy Spirit, amen. Asi tinoda kuti tizive kuti mweya mutsvene vanotigonesa sei mukurarama kwedu in our daily lives, haleluya. Mweya mutsvene kana vachinge vaburuka mukati meupenyu hwemunhu hazvionekwi chete nekutaura nendimi, amen. Asi pane zvavanoita mukati memweya wako, pane zvavanoita mukati mepfungwa dzako, pane zvavanoita zvekare mukati memwoyo wako. Muzita raJesu, amen. Vane izwi rinozevezera kuupenyu hwedu, haleluya. Asi pane chinhu chandakadzidza pana mweya mutsvene kuti vanoshanda maringe nekuti iwe uri kuvatendera sei kushanda muupenyu hwako, amen. Uyezve nekuti iwewe wakagamuchira sei kuti mweya mutsvene ndiani mukati meupenyu hwako, haleluya. If you suppress the Holy Spirit in your life, amen, you limit his work in your life, amen. Takapiwa the willpower yekuti ndinogona kugamuchira mweya mutsvene, kuvakoshesa pane zvese zvandinoita, kuvatungamidza pane zvese zvandinoita, kuvatendera kuti vataure pane zvese zvandinofanira kuita. Muzita raJesu, amen. Kune mweya wekuteerera, haleluya. Munhu wekutanga kuteerera pano panyika ndimweya mutsvene, amen. He is not human, he is spirit, but he speaks to our life. That spirit of obedience inotitendera kuti tione kubata kwa mweya mutsvene mukati meupenyu hwedu.
muzita raJesu. Amen. Kare ndichiri mudiki ndisanga kunzwa nezvemweya mutsvene ndichibva kuRoman Catholic. I was so scared to hear about the Holy Spirit. I was so scared to experience the Holy Spirit. Nekuti kazhinji chinhu chandaingoona zvikanzi mweya mutsvene vari manifesta, unoona vanhu vachitaura nendimi, unoona vanhu vachidonha pasi, unoona vanhu vachichema, unoona vanhu vachiita maexpressions akasiyana siyana. Saka kare zvaindityisa kuti saka ndo basa remweya mutsvene. Asi pane chimwe chinhu chandakazodzidza, hallelujah, kuti those are manifestations of the Holy Spirit in the physical, but besides those physical manifestations kune zvakawanda zvinoitwa namweya mutsvene mukati meupenyu hwedu muzita raJesu. Hallelujah. Tikaverenga shoko raMwari pane parinotitaurira kuti iwe mweya mutsvene, he's an intercessor for our life. Hallelujah. Chinonzi mweya mutsvene vanoturikira kuna Mwari zvatinenge tisingagoni kutaura namanzwi muzita raJesu. Wati wamboona here kuti dzimwe nguva kana uchinge wakaremerwa kana kuti wakabatikana usina wawataurira, usina wawasheya naye, amen, ukangonamata kuna Mwari, ukausa pfungwa dzako kuna Mwari, iwe mweya mutsvene vanouya votanga kushumira kwauri. Hallelujah. Votanga kuvhura pfungwa dzako, amen, votanga kukupa kunyaradzwa kana wanga uchichema. Hallelujah. Mweya mutsvene is a comforter in our life muzita raJesu. Shoko raMwari rinoti mweya mutsvene is a comforter. Nekuda kwekuti mukati meupenyu hwatinorarama tinosangana nemasituations akaoma, tinosangana nemasituations anorwadza, but the Holy Spirit is there to comfort us patinenge tichichema, nekuti vanoona zviri mukati memwoyo yedu zvisingagoni kuonekwa nevanhu. Dzimwe ndedzenguva zvatisingagoni kutaura kune munhu kuti zvandiri kunzwa kuremerwa zvakadini, but iwe mweya mutsvene, because he searches in our heart, he searches in our spirit, vanoziva patakaremerwa, vanoziva nepatiri kurwadziwa, and he knows how to restore our happiness, he knows how to restore peace mukati meupenyu hwedu muzita raJesu. Hallelujah. Mweya mutsvene vakatinakira mukati meupenyu hwedu. Hallelujah. Usati wagamuchira ndimi, and pane chimwe chinhu chandaona pandanga ndichiresearch kuti there is gifts of the Holy Spirit. Hallelujah. Kune zvipo zvamweya mutsvene, ndichazotaura nezvazvo. Pamwe pacho usati waona zvachiri kuti zvipo zvamweya mutsvene. Hallelujah. Search yourself kuti Mwari imbondizarurirai ndinzwe kuti kutaura kwenyu mweya mutsvene mukati meupenyu hwangu. Hallelujah. Dzimwe nedzenguva kumhanyisa kwatinoita kuti toda kugamuchira the gift of the Holy Spirit kunotitasa kuita fellowship with the Holy Spirit. Hallelujah. Nekuti pamwe pacho you get discouraged kuti handina chandinoona mweya mutsvene vachiita sezvinoitirwa vamwe, and you get discouraged, but the Holy Spirit ministers unto us kudarika zvaungaitirwa nemunhu waunoswera naye mazuva ese muzita raJesu. Chakanakira mweya mutsvene, he is ever there. Hallelujah. He is omnipresent. He is the likeness of God in our life. Ndiye Mwari mukati meupenyu in our daily lives muzita raJesu. Hallelujah. That mweya mutsvene, he is the likeness of God in our daily to-day activities muzita raJesu. Hallelujah. Vatendere mweya mutsvene kuti vakudzidzise mukati meupenyu, vatendere kuti vakubatsire mukati meupenyu. Hallelujah. Ndichataura the gifts of the Holy Spirit, zvakawanda zvinoitwa namweya mutsvene muzita raJesu. Amen. Zvipo zvamweya mutsvene pandairesearcha zviri divided into 3. Hallelujah. Pane anonzi magifts of speaking. Hallelujah. Anosanganisira kutaura nendimi, anosanganisira kuinterpreta ndimi, anosanganisira kuita maprophecies. Amen. Zvipo zvine chekuita nekutaura. Hallelujah. Zvipo zvine chekuita nekutaura. Zvekare kune zvipo zvamweya mutsvene zvine chekuita neruzivo. Hallelujah. Zvinosanganisira the gift of knowledge. Hallelujah. The gift of wisdom. Zvekare ne the spirit of discernment. Iwayo mabasa ese amweya mutsvene. Hallelujah. The third category yezvipo zvamweya mutsvene, it's a category of power. Hallelujah. Zvipo zvesimba. Hallelujah. That are the spirit of faith, the gift of healing, and the gift of working miracles. Amen. In summary, atinoti the gifts of the Holy Spirit. Kana tida kuona nezvavo tinogona kuverenga shoko raMwari,
1 Corinthians chapter 12 kubva pavhesi ya7 inotaura nezvemagifts ese aya amweya mutsvene. Hallelujah. But pane chimwe chinhu chandakazorealiza kuti even besides those gifts dzandataura kune zvinonzi the fruit of the spirit. Amen. Chibereko chemweya. Hallelujah. Tikaverenga Galatians chapter 5 pavhesi ya22. Regai ndingoiverenga nekukurumidza. Galatians 5 verse 22. Inotaura iyo ichiti, zvino chibereko chomweya ndirwo rudo nomufaro norugare nomwoyo murefu nemwoyo munyoro nekunaka nekutendeka neunyoro nekuzvidzora. Hakuna murayiro unodzivisa zvinhu zvakadai. Hallelujah. Pataverengesa pari kutaura about the fruit of the spirit. Ndashamisika ndichitarisa kuti nekuwanda kwawo ese pamwe chete anopiwa esamari kuti it's a fruit of the spirit. Hallelujah. Pandandichiresearcha ndikati saka zvakasiyaneiko zvipo zvamweya mutsvene nezvibereko zvamweya mutsvene. Panga pachitaura kuti zvipo zvamweya mutsvene atinoti magifts of the Holy Spirit anopiwa munhu irregardless yekuti wakaitei, irregardless yekuti unozvigona here, waideserva here. Hati the gifts of God are without repentance. Amen. Mwari ndiwo vanopa zvisinei nekuti pane chawakaita kuti uzvigamuchire. Hallelujah. But the fruit of the spirit inoshanda, inodevelopa mukati meupenyu hwechikristu, kudevelopa character yemukristu. Hallelujah. The fruit of the spirit inogadzirisa character yemutendi muzita raJesu. Hallelujah. But the gift of the spirit, they are there to serve the church of God. They are there to edify the church of God. Hallelujah. Asi zvose zvinoshanda pamwe chete nekuti magifts ndio atingati maroots emweya mutsvene. Hallelujah. Then the fruit of the spirit zvave zvibereko zvaakuonekwa, zviri kuonekwa mukati mevanhu vashandwa namweya mutsvene muzita raJesu. Hallelujah. Pandichitarisa about the fruit of the spirit, ndandichizvifunga ndikati pari kutaurwa kunzi unyoro, pari kutaurwa kunzi self control, pari kutaurwa kunzi rudo, pari kutaurwa kunzi kuzvidzora. Hallelujah. Ikarekta yemukristu. Hallelujah. But haungomuki wave nazvo zvese. Hallelujah. It develops nekunamata kwaunenge uchiita. Amen. Nekuyeuda kwaunenge uchiita to the Holy Spirit. Iyo mweya mutsvene vachikudzidzisa makutauriro. Amen. Mweya mutsvene vachikudzidzisa kugara nevamwe. Hallelujah. Mweya mutsvene vachikudzidzisa kurarama mukati menyika yatiri uri mukristu muzita raJesu. Amen. The gifts of the spirit zakanyanya kukoshera kereke nekuti dzinotidzidzisa hwaro. Hallelujah. Dzinotisimbisa muzita raJesu. Ndopapa nobuda even the fivefold ministries dzinotaura kunzi vamwe vadzidzisi, vamwe vaparidzi, vamwe vanoprofita, vamwe vanoita evangelism, zvakasiyana siyana. Hallelujah. Muzita raJesu. Amen. Asi the fruit of the Holy Spirit inotiitira zvakanaka nekuti chinhu chatinorarama nacho each and every day. Hallelujah. Muzita raJesu. Amen. I was thinking, ndaitarisa hangu mwe musi ndichiona pa TV. I was watching, ndaiwatcha drama raiitika. Pane vakadzi vaive vari vaviri vachitengesa matomatoes ave nemuriwo. Umwe nemwe akaronga tebho yake, umwe akaronga tebho yake, vachitengesa zvakafanana. Saka mumwe aiona makastoma achiramba achiuya, umwe akangogara achiona vanhu havasi kuuya patebho pake kuzotenga. Paakaona zvadaro akanzwa hasha maari, ndobva asimuka, ndobva awisira tebho yemumwe pasi, ndobva awisa zvose zvaaitengesa pasi, ndobva atsika zvinhu zviya netsoka dzake achizviparadza. Nekuda kwei akaita hasha kuti uyu ari kuramba achitengerwa, siri kutengesa zvakafanana nemhaka yezvangu zviri kutengwa. Amen. Ndikaona that lady kuti ane a spirit yeviolence. Amen. Haana mweya wekuzvidzora. Ipo padhirama ipapo mukadzi iye aitonzi Mai Violence nekuti kwaari anogara achingorwa. Hallelujah. That spirit of violence
Amen. That spirit of violence inoratidza kuti pane a fruit of the spirit that is lacking in your life. Hallelujah. Akati apedza kudaro nobva atanga kutukana nemukadzi uya, apedza kudaro nobva akuenda achimuthreatena achiti uchazviona zvandichakuita, uchazviona. Amen. Ukaona uri mukristu uchigona kutaurira mumwe munhu kuti uchazviona, isa Mwari ndibatsirei. Hallelujah. Ukaona uchigona kutaura muromo wekuti uchazviona, unenge uchiti achazviona zvii. Hallelujah. Muzita raJesu. Amen. Handisi kuti patinotadzirwa tinofanira kungonyarara tosera nazvo. Amen. But kana tatadzirwa iva nemweya wekugona kuzvidzora semukristu. Amen. Patiri kuti you need the fruit of the spirit yekugona kuzvidzora kuti pandatadzirwa, how do I handle the situation? How do I handle the person? Muzita raJesu. Hallelujah. Tinavo vana mai violence mukati meupenyu hwedu, vanorarama vari mukati mechechi. Hallelujah. Kuti pese paari, amen, haadi kuona mumwe munhu achiitirwa chakanaka, but the fruit of the spirit inotaura nezverudo. Hallelujah. Muzita raJesu. Tinavo nekuti haafari kuona mumwe munhu achiita chinhu chakanaka, haafari kuona mumwe munhu achimudarika. Muzita raJesu. Amen. Asi Mweya Mutsvene ngavatibatsire. Ndinoti patichazonamata panopera service, namata kuti Mwari, I need the fruit of the spirit kuti ndigone kurarama chikristu mukati meupenyu hwangu. Hallelujah. Muzita raJesu. Hallelujah. Ndaizvitarisa ndikati, alright, pari kutaurwa kunzi vamwe vane magifts aMweya Mutsvene. Kudhara taifunga kuti munhu akanzi is a teacher kana kuti akanzi is an evangelist anenge achirarama this life which is very holy, but ndakatozozviona kuti pane vamwe vanhu vekuti the gifts of the Holy Spirit anazvo, anoshandiswa zvikuru naMwari, asi pamwe pacho haasati awana the fruit of the spirit. Ndopaunozona kuti pamwe anenge achishumira zvakaoma, asi pamwe character yake haisati yapera kugadzirwa naMwari. Amen. Zvandambotora ndikati character inodevelopa zuva nezuva nekudzidza kwatinenge tichita pashoko raMwari, kuverenga kwatinenge tichita pashoko raMwari, nekuobheya kwatinenge tichita zvatiri kutsiurwa naMweya Mutsvene. Hallelujah. For us to be able to work with the Holy Spirit, we need the spirit of obedience. Muzita raJesu. Amen. Kushanda kunoita Mweya Mutsvene zvakafanana nemunhu ari kudriva mota. Kana uchida kupuwa madirections ekwauri kuenda, hati tinoisa GPS pafoni, woisa address kuti ndinaunosvika kuKempton Park. Amen. Iyo inochikudirecta paunenge uchifamba, ichikuudza kuti pauchasvika mumakilometers akati, now turn right, kana kuti now turn left. Amen. Ukafamba uchitevedzera zvese zvainenge ichitaura, unosvika kwaunenge uchienda. Amen. Asi ukasateerera, amen, ukasaconcentrate paine pane zvinenge ichitaura, unorasika GPS uinayo. Hallelujah. Muzita raJesu. Amen. Nekuti pane vamwe nekuti unova so distracted, hauchateereri zviri kutaurwa, waakutaridza zviri kuita vamwe. Hallelujah. But Mweya Mutsvene pavanenge vachitaura mukati meupenyu hwedu, vanotipa ma-left 10 nema-right 10 anotigonesa kuti tisvike kwatinofanira kuenda. Amen. Anotigonesa kuti tisvike pautsvene hwatinofanira kusvika. Muzita raJesu. Hallelujah. Kanga ipe kuti uri kufamba, wafamba wadarikira nzira yaunofanira kuenda, GPS inokudza kuti make a U-turn. Hallelujah. Inokudza kuti make a U-turn udzokere. Hallelujah. Pauri kudzokera kuita U-turn, uri kuwedzera makilometers aunga uchifanira kufamba. Hallelujah. Ndo zvakangofanana nesu maKristu, patinenge takanganisa, Mweya Mutsvene vanozevezera kuti apa watadza, zvambotaura kuti Mweya Mutsvene will convict us of sin. Hallelujah. Kana uchinge wateerera, you make a U-turn, wodzokera panzvimbo, wokumbira nyasha kuti Mwari, ndatadza, Mwari ndiregererei, ndidzidzisei kuti ndigone kuita sezvamunoda. Hallelujah. Muzita raJesu. Hallelujah. Painenge ichikuudza, amen, rega kuita nharo panotaurwa neGPS kuti ndaisiziva nzira iyi yakadai, kana yataura unoitevedzera. Pane chinhu chandakaona paGPS, inobva yakutaurira even maspeed trap ari muroad. Hallelujah. Inokutaurira pane traffic muroad kuti ukatora route iyi uchatora nguva refu kuti usvike, asi ukatora route iyi unokurumidza kusvika. Kana wakusvikapo, reduce speed nekuti pane kamera. Hallelujah. Ndo zvinongoita Mweya Mutsvene mukati meupenyu hwedu. Hallelujah. Pane pamwe pari pekuti haudi kutaurirwa nemunhu kuti reduce speed mukati meupenyu. Muzita raJesu. Amen.
pane pamwe pekuti ukatsiurwa nevamwe nekuti mumwe munhu ukamutsiura anobva atonyatsoita hasha kuti kwauri kundiudza iwe unozvigona here. Hallelujah. But the Holy Spirit is a teacher in our life. Pavanokuudza kuti there is a spirit trap, teerera. Hallelujah. Paunotaura kuti there is a spirit trap, teerera muzita raJesu. Amen. Panenge pachitaurwa shoko raMwari, the Holy Spirit will be ministering unto our life muzita raJesu. Panenge pachishumirwa pamwe pacho even uchiverenga bhaibheri mweya mutsvene vanenge vachikuzarurira. Hallelujah. Vachikutsanangurira about the word of God muzita raJesu. Amen. But chinodiwa mukati meupenyu hwomukristu is to obey and to yield to the Holy Spirit. Amen. Ukazvipa kwavari mweya mutsvene, ivo vanouya vogara mauri, vozara mauri, and he takes control of our life muzita raJesu. I like the statement yekuti Holy Spirit minister unto me. Amen. Pandikana ndichinamata. Why? Pandiri kuti minister unto me, ndiri kuti mweya mutsvene pane zvese zviri mandiri Mwari, shumirai zvese zviri mandiri. Amen. Pandiri kutaura Mwari, ndidzidzisei zvekutaura. Amen. Pandiri kurara Mwari, ndichengetei. Pandiri kubata basa Mwari, ndigonesei. Pandiri kupfeka chaipo Mwari, ndidzidzisei. Hallelujah. Pandiri kuti Holy Spirit minister unto me. When he ministers unto you, he searches the deep things, the hidden things zvisingaonekwi navanhu muzita raJesu. Amen. Those hidden characteristics, those hidden thoughts dzisingaonekwi nekuzikanwa nevanhu, mweya mutsvene vanodziona. Hallelujah. Kana vadziona varipo kuti corrector. Amen. Nekuti director muzita raJesu. Hallelujah. Muzita raJesu. Amen. Dai maKristu Mwari vaitigonesa kuziva kuti pandiri kurarama upenyu. Amen. Handirarami upenyu hwakafanana nehwemumwe munhu. Amen. Nekuti Mwari vane a plan for each and everyone's life muzita raJesu. Amen. Nekuti Mwari vane zvavakaronga neupenyu hwemumwe namumwe. Hallelujah. Tese tiri maKristu kudaro, Mwari vane zvavakatirongera zveupenyu. Ukaona uchiita envy umwe munhu kuti uyu ari kurarama zvakadaro, ndofanira kurarama zvakadaro, aiwa, kumbira nyasha kuna Mwari kuti I want to live my life sezvamunoda mweya mutsvene. Hallelujah. Toda kurarama upenyu sezvamunoda imi Jesu. Hallelujah. I was reading the word of God. Pane pandachiverenga kuna 1 Corinthians chapter 12 kubva pavhesi ya4, 5 and 6. Regai ndiiverenge. 1 Corinthians chapter 12 kubva pavhesi ya4 inoti, zvino marudzi mazhinji ezvipo aripo, asi mweya ndomumwe. Marudzi mazhinji okushumira aripo, uye Ishe mumwe. Marudzi mazhinji emabasa aripo, asi Mwari mumwe, iye unobata zvose muna vose. Asi mumwe nemumwe unopiwa kuratidzwa kwomweya kuti vose vabatsirwe. Nekuti mumwe anopiwa nomweya shoko reuchenjeri, mumwe rekuziva, mumwe rekutenda, mumwe rekutenda, mumwe zvipo zvekuporesa, mumwe kuita mabasa esimba, kuprofita, kuzivisa zvemweya, mumwe marudzi endimi, mumwe nekudidzira ndimi. Asi zvose zvinoitwa nemweya umwe chete, unogovera mumwe namumwe sezvaanoda. Hallelujah. Hanzi unogovera mumwe namumwe sezvaanoda muzita raJesu. Pandiri kunyanya kuda kuconcentrata ndepekuti the spirit is one, asi mweya mutsvene vanopa mumwe namumwe. Hallelujah. Vanopa mumwe namumwe maringe neupenyu hwake. Amen. Munogona mese muine the same spirit yekutaura nendimi, asi mumwe namumwe the purpose of your tongues dzakasiyana. Amen. Maringe nekuti Mwari vanoda kukushandisa sei mukati meupenyu hwako. Hallelujah. Vamwe vanotaura ndimi dzekutsiura. Amen. Vamwe vanotaura ndimi dzekudzora, vamwe vanotaura ndimi dzekuprofita. Amen. Hanzi mumwe namumwe maringe neupenyu hwake. Hallelujah. Vamwe vanoshumira, vamwe vakapiwa zvipo zvekushumira, asi patinoshumira, kushumira kwedu kwakasiyana. Hallelujah. Mumwe anogona kushumira kune vanhu vakaremerwa. Amen. Mumwe anogona kushumira kune vanhu vari kutsvaga Mwari, vari kuti inini Mwari ndizadzei. Hallelujah. Asi vese vari vashumiri. Hallelujah. Muzita raJesu. Amen.
muzita rajesu. Haleluya. Mwari ngavatigonese kunzwa kuna mweya mutsvene. Haleluya. Mwari ngavatigonese kurarama sezvinoda Mwari. Ndafarira vhesi yaverengwa naMai Manivi pavanga vachiita intercession kuti vanofamba nemweya ndivo vana vaMwari. Haleluya. Imwe vhesi inotaura kuti the Holy Spirit himself, he bears witness kuti we are the children of God. Muzita rajesu. Haleluya. Saka mweya mutsvene havafaniri kuita muenzi mukati meupenyu hwako. Amen. Vanofanira kugara newe muzita rajesu. Vanofanira kugara mukati mendangariro dzako. Haleluya. The Holy Spirit gives us the power to discern. Haleluya. Mwari vanotibatsira kuita decisions. He can give us wisdom. He can give us knowledge. Muzita rajesu. Zvinhu zvinouya namweya mutsvene hazvisiri zvinhu zvinotengwa neMwari, hazvisiri zvinhu zvinodzidzirwa. Haleluya. Muzita rajesu. The gifts of the Holy Spirit, we don't buy them. Hallelujah. Sezvatinoona zvinoitika mazuva ano kune vanhu vamwe vashumiri vanonzi vanoenda kuNigeria, vanoenda kunzvimbo dzakasiyana siyana vachinotsvaga simba. Hallelujah. The real power harisi kuNigeria. Amen. The real power is within you and in your heart. The real power is in your faith and in your belief. Muzita raJesu. Hallelujah. The real power riri mauri rinokubatsira. Munoziva kuti the Holy Spirit, shoko raMwari rinoti God did not give us the spirit of fear. Amen. He gave us the spirit of power, of love, and of a sound mind. Muzita raJesu. So many times maKristu tinobatwa nemweya wefear patinosangana nemasituations akarema. Hallelujah. The spirit of fear does not come from God. Hallelujah. The spirit of fear comes from the devil. Fear is the opposite of faith. Amen. Fear inorwisa kutenda kwedu muzita raJesu. Hallelujah. The spirit of fear inotitadza kuona kubata kwaMwari, inotitadza kuona ruoko rwaMwari muzita raJesu. Hallelujah. Matimamboona here kuti kana uchinzwa kutya ukawana waunotaura naye kana kuti ukanamata paunenge uchinzwa kutya kuti Mwari ndibasirei. Hallelujah. When the Holy Spirit hears paunenge uchinamata Mwari vachipinda mukati memwoyo wako vanotanga kukupa simba. He gives you courage. Hallelujah. He gives you courage to face my situations muzita raJesu. Hallelujah. That faith inobva kuna mweya mutsvene, that word rinobva kuna mweya mutsvene rinodzinga kana kuparadza mweya unonzi mweya wefear. Amen. I have seen that the spirit of fear utori mweya wakabata vanhu vakawanda. Amen. And wakavatadza kusvika pavaifanira kusvika. Amen. So many of us tine zvinhu zvakawanda zvatinoronga, tine zvinhu zvakawanda zvatinoshuwira. Amen. Tine zvinhu zvakawanda zvatinoda, but the spirit of fear pamwe pacho it has limited our lives as Christians. Muzita raJesu. Amen. Muzita raJesu. Hallelujah. But the Spirit of God, He is there. Hallelujah. Kutisimbisa mukati meupenyu. Munoziva here kuti Jesu panotanga ministry yaJesu tikaverenga kubhuku raMark zvinonzi paakabhabhatidzwa naJohn achipedza kubhabhatidzwa zvinonzi denga rakazaruka. Denga razaruka kwakabva izwi kudenga rikataura kuti uyu ndiye mwanakomana wangu wandinodisa. Amen. Zvinonzi mweya mutsvene vakaburuka pamusoro paJesu. Vachingobva ipapo zvinoziva mweya mutsvene vakamutora vakamuendesa in the wilderness and he stayed there for 40 days. Amen. Mweya mutsvene vakamuendesa into the wilderness akanogara kwekwe 40 days. Munoziva kuti wilderness inzvimbo yakaoma, haina upenyu hunooneka, haina upenyu hwakareruka, hakuna mvura, kunopisa. Amen. But Jesus stayed there for 40 days. Akanga azonzwa namweya mutsvene, akanga apiwa simba namweya mutsvene paakaenda into the wilderness. Kunenge wakaipa paakauya hazvina kumuedza, aiwana simba rekugona kumupindura nekuti akanga apiwa nyasha namweya mutsvene. Hallelujah. Mweya mutsvene paanouya mukati meupenyu hwedu is because our life yatinorarama pamwe pacho unopindana nemawilderness akasiyana siyana, unopindana nemarenje akasiyana siyana mukati meupenyu, asi mweya mutsvene varipo kuti no matter how long it can take, no matter how hard it can be, when the Holy Spirit is upon you vanokugonesa kuti pull through muzita raJesu. Hallelujah. Munoziva kuti kugara 40 days munzvimbo isina mvura. Amen.
pamwe pacho zvakaoma kuti ugare 40 days asi ndinotenda kuti mukati meupenyu hwatinorarama, when the Holy Spirit is my friend, when the Holy Spirit is within me, there is no situation yandinoti ndinokundikana kana mweya mutsvene vachinge varipo. Hallelujah. There is no situation that can discourage me when the Holy Spirit is there with me. Muzita raJesu. Hallelujah. Pane song yandinofarira inoti iwo mweya mutsvene, inonzi mweya mutsvene ndizadzei, it's a hymn song. Inoti ndine nungo zviro kwazvo, imi Mwari ndimi munondipa simba. Hallelujah. Paunenge uchinzwa ipapo kuti handina simba, regera kutanga wamhanyira kuvanhu. Hallelujah. Nekuti vanhu vane masolutions avo akasiyana siyana muzita raJesu. Vanhu vane maexperiences avo avanogona kukuudza. Hallelujah. Asi ukaudza ivo mweya mutsvene kuti Mwari ndine zvandiremera, amen, kunyanya vana amai tine hala dzinokurumidza kurova uye tiri vanhu vanokurumidza kutaura. Hallelujah. Ita kuti mweya mutsvene ndipe iwo the fruit of the spirit of self control, ngandiregere kutaura pandisingafaniri kutaura. Hallelujah. Iro shoko rinoti be quick to hear but be slow to speak. Amen. Asi kazhinji kacho is the opposite. Hallelujah. We are so quick to speak. Hallelujah. Ukanzwa madzimai vachitaura kana vachipopota, munhu anonyatsoshandisa simba rake rese. Hallelujah. Ukavanzwa kana mudzimai atsamwa, ndipo unonyatsoona kuti chokwadi munhu wemudzimai anotaura. Hallelujah. But Mwari ngavatibatsire. Hallelujah. Kuti God control my life. Amen. God control my life. Muzita raJesu. Isai chiedza mukati meupenyu hwangu. Hallelujah. Mwari vachitibatsira muzita raJesu. Vhesi ataverengesa Jesu vanga vachiti zvakanaka kuti ini ndiende kuti mweya mutsvene vauye. Amen. Jesu pavakagara panyika, he stayed there for 3.5 years. Amen. Pa 3.5 years idzodzo. Hallelujah. Jesu vanoti kana ini ndaenda muchadzidziswa zvizhinji kudarika zvandakakudzidzisai patime yandakanga ndiinayo. Amen. Kureva kuti mweya mutsvene is a lifelong friend. Hallelujah. Mweya mutsvene is a lifelong friend in our life muzita raJesu. Hallelujah. Paunenge uchifamba rega kumbocheta mweya mutsvene wombosvika paunofamba uri wega. Hallelujah. Nekuti paunofamba uri wega ndo paunorasika. Amen. Ndo paunopinda mumiedzo. Hallelujah. Patinosangana nemiedzo kana mweya mutsvene varipo vanokugonesa kuinzvenga. Hallelujah. Vanokugonesa kutsauka kubva kwairi muzita raJesu. Hallelujah. Muzita raJesu. Hallelujah. Life in the spirit. Amen. Mwari ngavatigonese. Amen. Hanzi there is love as one of the fruit of the spirit. Amen. Chinhu chinonzi rudo chakaoma. Hallelujah. Jesu pavaiti love your neighbor. Amen. Hachisiri chinhu chakareruka. Hallelujah. To love your neighbor nema characteristics ake aunonyatsoziva, but Bible rinoti love your neighbor as you love yourself. Amen. Kuti ugone kunamata kunge uine rudo. Amen. Kuti ugone kunamatira mumwe munhu kunge utori nerudo nemunhu iyeye. Hallelujah. But it's not easy to love a person. Hallelujah. It's not easy to love a person every day. Hallelujah. Kunenge nemaspouses pamwe pacho it's not easy to love every day. Hallelujah. But when the Holy Spirit enables you, zvinonzi love, aitarisi the wrongs that a person does. Hallelujah. Hallelujah. Munhu ane rudo haatarisi shortcomings. Kunyange ndikamaona but I don't concentrate on them. Hallelujah. I concentrate nezvinogonekwa nemunhu. Hallelujah. Muzita raJesu. Amen. Pamwe pacho as Christians we are also quick to judge vamwe vanhu. Hallelujah. Pane zvavanenge vaita. Hallelujah. But the Holy Spirit, one of the fruits, the spirit of temperament. Hallelujah. Pamwe pacho we are quick to judge people. Hallelujah. Kuita sezvinonzi isusu vacho tiri vatsvene. Amen. Kuita sezvinonzi isusu vacho we are perfect. Hallelujah. Munhu wese achirarama panyika. Hallelujah. Nekuda kwekuti tiri vanhu venyama, paripo paunotadza, paripo paune weaknesses. Hallelujah. But when you have the fruit of the Holy Spirit of God, inokutendera kuti munhu paanotadza. Hallelujah. Don't open your mouth and judge. Hallelujah. Leave the judgment kuna Mwari. Muzita raJesu. Amen.
Let God be the judge mukati meupenyu hwavanhu muzita raJesu. Chaunogona kuita kunamatira munhu. Hallelujah. Chaungatogona panzvimbo yekumujaja is to pray for them. Muzita raJesu. Hallelujah. Muzita raJesu. Amen. Ivo Mweya Mutsvene ndivo zvevanotipa simba rekuti tigone kunamata. Hallelujah. Nekuti pamwe pacho kuti ugare uri in the mood of prayer. Amen. It takes the strength of the Holy Spirit. Nekuti savanhu pamwe pacho pari patinoshandisa our carnal mind and our heart to do things. Hallelujah. But to be able to pray every day is the power of the Holy Spirit. Shoko raMwari kuna Thessalonians pari parinoti pray without ceasing. Hallelujah. Pray without ceasing. Rambai muchinyengetera. But pamwe pacho mudhi yaunenge uri haikutenderi kunyengetera. Hallelujah. Pamwe pacho zvauri kunzwa mauri hazvikutenderi kuti hazvikugonesi kuti umire pamberi paMwari. Wega unotozvinzwa kuti pane zvinhu zvandaita handigoni kumira pamberi paMwari. Hallelujah. But when the Holy Spirit dwells in you, amen, aripo kutibatsira in our weaknesses. Hallelujah. He is there to intercede for us. Muzita raJesu. Amen. Aripo kutiita panel beat mukati meupenyu hwedu. Muzita raJesu. But it's only when you allow him to do that in your life. It's only when you yield unto the Holy Spirit ndo paanogona kushanda mukati meupenyu wako. Muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Mweya Mutsvene ngavatigonese mukati meupenyu. Hallelujah. Ndati Mweya Mutsvene ngavatibatsire mukati meupenyu. Amen. Usaite chivindi chekungozviraramira zuva nezuva. Hallelujah. Ndogara ndichitaura kuti usaite chivindi chekungomuka mangwanani ega ega and you go about doing your daily activities usina kutsvaga Mwari. Hallelujah. Usina kukumbira Mweya Mutsvene kuti vafambe newe. Hallelujah. Mangwanani ega ega, he is the guide in our life. Amen. Mweya Mutsvene ngavadirecte mafootsteps ako. Amen. Ezuva nezuva muzita raJesu. Hallelujah. Let the Holy Spirit guide you. Amen. Paunenge uchishanda kubasa ita kuti Mweya Mutsvene ndigonesei. Hallelujah. Ita kuti Mweya Mutsvene ndidzidzisei muzita raJesu. Hallelujah. Ndati upenyu hwatinorarama, let it be the will of God. Hallelujah. Ngazvive sekuda kwaMwari pandiri kurarama mukati meupenyu muzita raJesu. Amen. Muzita raJesu. Hallelujah. Kudai Mwari vakatigonesa. Hallelujah. Kuti mumwe namumwe uwane nguva yaunomboti Mwari, I want to have a fellowship with you. Teach me to live with you. Hallelujah. Muzita raJesu. Amen. Kuti Mweya Mutsvene ndidzidzisei kugara nemi zuva nezuva. Ndombonzwa hangu vanhu vachiseka tichitaura vachiti zvauri kuita izvi zvinotibudisa mumweya. Amen. Hanzi zvinotibudisa mumweya. Munhu ngaagare ari mumweya. Hallelujah. Munhu ngaagare ari mumweya. Shoko ramboti vanofamba nemweya ndivo vana vaMwari. Saka paunenge wazobuda mumweya unenge uri mwana wani. Hallelujah. Paunenge wazobuda mumweya uri mwana wani. Ipapa munhu anenge atori muchechi hanzi hai zvatibudisa mumweya. Hallelujah. Gara uri in the spirit of God. Hallelujah. Gara uri in the right mindset. Hallelujah. To communicate with the Holy Spirit. Hallelujah. To hear from the Holy Spirit. Pamwe pacho kutadza kwatinoita kunoita kuti nzeve dzedu dzisanzwe Mwari pavanenge vachitaura kwatiri. Hallelujah. Sezvinotaurwa neshoko kuna Isaiah kuti the sin within us, it separates us from God. Hallelujah. The sin can separate us from God. Sin inoita kuti Mweya Mutsvene vabve patiri. Hallelujah. But iro shoko raMwari rinotaura kuti swederai kwandiri ini ndigoswedera kwamuri. Hallelujah. Kureva kuti isusu tisu tinofanira kutoshanda zuva nezuva kuramba tichidzokera kwaari Mweya Mutsvene kuti ndiri pano Mwari, ndiri pano Mwari, taurai, ndiri pano Mwari, taurai, ndiri pano Mwari, chaizvo zvamunoda. Hallelujah. Nekuti God is always there. Asi isu tisu tinombobva panzvimbo tichimbozvibudisa mumweya asi ivo Mwari vanogara varipo. Hallelujah. Ngatigonei kugara tiri muna Mwari. Hallelujah. Kugona kugara tiri muna Mwari kugona kugarisana na Mweya Mutsvene. Hanzi Mweya Mutsvene havagari pane tsvina. Amen. Taigara chiudzwa that statement. Mweya Mutsvene havagari pane tsvina. Hallelujah. Muzita raJesu. Hallelujah. Mweya Mutsvene vanogara pane munhu akachena. Hallelujah. Vanogara pane munhu anoti kana aona kuti ndatadza, when he convicts you kuti this is sin,
this is wrong, this is bad, unozvitenda kuti zvechokwadi ndakanganisa. But so many times we want to defend ourselves pachivi chatinenge taita. We want to justify ourselves pachivi chatinenge ndaita. Hallelujah. Kuti iye ndiye akanditanga saka ini ndazodai. Hallelujah. Iye ndiye akandiprovoka ndosaka ndasaura mashoko ekuti nekuti. Muzita raJesu. Hallelujah. Mwari ngavatibatsire semakristu, living in the spirit of God. Hallelujah. Living in the spirit of God. Muzita raJesu. Amen. The Holy Spirit is a source of revelation. Mukati meupenyu hwedu. Vanotizarurira zvatisingazivi. Amen. Vanotionesa zvatanga tisingaoni nemeso edu enyama. Vanotionesa zvatanga tisingagoni kuita newisdom yedu tiri tega. Hallelujah. He is the revelation in our life. Muzita raJesu. Amen. A person can't read someone's mind, but the Holy Spirit can read someone's mind. Hallelujah. Pamwe pacho, when you have an association with a person, mweya mutsvene vanogona kukuzevezera kuti uyu munhu haana kukunakira. Hallelujah. Uyu munhu ibva pedyo naye. Hallelujah. He is a revelation in our life. Muzita raJesu. Anotipa the spirit to discern. Amen. Kuziva zvakanaka nezvakaipa. Hallelujah. Kare tichiri mayouth tegara tichingonzi pauri kunamatira mukomana, pauri kunamatira kuti uzoroorwa, ask for the spirit to discern. Amen. Ask for the spirit of revelation kuti Mwari vakuratidze kuti uyu munhu uyu ambori munhu akaita sei. Hallelujah. Uyu munhu uyu anogona here kugara newe. Hallelujah. The spirit of revelation, it searches in the heart of someone, in the mind of someone. Hallelujah. Youya yeta minister kwauri. Muzita raJesu. Amen. Pamwe pacho we make blind decisions. Wozoona kuti pandasvika pamwe ndabondera. Hallelujah. Inyaya kuti pamwe pacho we did not inquire kuti Holy Spirit, reveal unto me. Hallelujah. Reveal unto me. Pamwe pacho mweya mutsvene vanokudzidzisa. Hallelujah. Zvekuita nenguva yekuzviita. There are so many people who have invested in the wrong things. Pamwe pacho in the end vozopedzisira they regret. Why? It's because when they invested, it was not the right investment for them. Pamwe akaona shamwari yake akanzwa akati ndozvandava kutoita, but pamwe pacho hazvisiri zvoMwari zvavari kuda kuti uite. Hallelujah. Pamwe pacho we have invested even our effort in the wrong things. Pamwe pacho wakaisa simba rako, your all effort into the wrong things. Hallelujah. But allow God to lead your life. Panambutona paya nchiti mangwanani ega. Pray for the spirit of discernment. Pray for the Holy Spirit to guide you. No paya Mwari pekuti pese pauri kuita decision, pauri kutaura, pauri kuita chinhu, vanokudzidzisa zvekuita. Hallelujah. So many regrets and so many heartbreaks. Zakauya nemhaka yekuti pamwe pacho we made our own decisions without God. Hallelujah. We made our own decisions without the Holy Spirit. Muzita raJesu. Amen. Chandinoteerera kuti Mwari pavanokumbirwa vanokunzwa. Hallelujah. But pamwe pacho so often we don't ask the Holy Spirit kuti Mwari apa ndodini. Hallelujah. Kana vanhu vachinamata kazhinji kungokumbira Mwari ndichengetei, Mwari ndipeiwo mari, Mwari ndirwirei. But pane pamwe paunongoti Mwari, take over my mind, Holy Spirit. Take over my will power, Holy Spirit. Kuti nhasi pandichaswera zuva rese ndigone kuita zvandinofanira kuita. Hallelujah. Muzita raJesu. Amen. Let the Holy Spirit take over control. Let the Holy Spirit take control of your life. Muzita raJesu. Hallelujah. Tendera mweya mutsvene kuti vakuzadze. Hallelujah. Usaita kuti mweya mutsvene vauye kwauri nezvidimbu kuti mwe musi ya hot mwe musi zvakatonhora. Hallelujah. Pane panotaura shoko raMwari kunzi hamupisi kana kutonhora, ndichakusvisvinai kubva mumuromo mangu. Hallelujah. Gara uri musimba ramweya mutsvene. Hallelujah. Muzita raJesu. Amen. Ndinowana sei mweya mutsvene?
The Holy Spirit vanouya nekuda kwokuti watenda mavari. Amen. Wagamuchira Jesu. Hallelujah. Wagamuchira simba raMwari mukati meupenyu hwako. And he comes and he dwells in you. You don't have to see him in the physical, but you have to believe in your heart. Hallelujah. Kana watenda mavari, unozoona nekufamba kwenguva kuti vakutanga kuchimanifesta. Vachimanifesta in the physical. Uchiona zvinhu zvichiitwa naMweya Mutsvene. Muzita raJesu. Hallelujah. Muzita raJesu. Amen. You know, the Holy Spirit is the Spirit of truth. There's a scripture noted, the Holy Spirit, he is the Spirit of truth. Hallelujah. So now the Holy Spirit is also the revelation in our life. Varipo kuti dzidzisa chokwadi. Amen. Varipo kuti ratidza chokwadi. Hallelujah. Varipo kuti ratidza zvakanaka zvaMwari. Hallelujah. He is the Spirit of truth. Muzita raJesu. Amen. Muzita raJesu. Hallelujah. Mukati meupenyu hwatinorarama, you can be able kunjengeswa pane vanhu vanorarama upenyu husiri hwavo, kana vanorarama upenyu hwefake, vanorarama chikristu chefake mukati meupenyu hwavanenge vari. Hallelujah. God, the Holy Spirit is the Spirit of truth. NdiMwari vezvokwadi. Hallelujah. Varipo kuti zarurira chokwadi. Hallelujah. Muzita raJesu. Amen. Varipo kuti zarurira chokwadi cheshoko raMwari. So many people have been led astray. Nekutadza sometimes to interpret the word of God. Hallelujah. Pamwe pacho when we fail to interpret the word of God is because the Holy Spirit havana kuti zarurira chokwadi. Amen. Asikana Mweya Mutsvene iwo anonzi the Spirit of truth. Vakati zarurira shoko raMwari vanotidzidzisa. Hallelujah. Ndatimwari vanogona kutidzidzisa. Hallelujah. So many people have interpreted the Bible in the wrong way. Ndofunga mufundisi vakamboitaura last Sunday. Vanhu vanointerpreta shoko raMwari zvisizvo, vorasika. Hallelujah. But the Holy Spirit is there to teach us the truth about God, to teach us the truth about what God wants in our life, to teach us the truth about what we must do mukati meupenyu hwechikristu. Muzita raJesu. Hallelujah. Muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Pamwe pacho patinotaura tichireva nhema paya, the Holy Spirit will convict you. Unonyatsozviziva. Hallelujah. Mwari ngavatibatsirei. Holy Spirit, I want you, the Spirit of truth, kuti mugare muri mandiri. Pese pandinotaura Mwari ngandidzidze kutaura chokwadi, ngandidzidze kureva chokwadi. Hallelujah. Ngandidzidze kureva chokwadi. Ndamboti kazhinji tinotadza nekuti we try to defend ourselves before God, kuti inini Mwari ndaita izvi nekuti yanditadzira zvakati. The Spirit of truth must be in your heart mazuva ose. Muzita raJesu. Hallelujah. Muzita raJesu. Amen. Tiri kutaura about life in the Spirit. Muzita raJesu. Amen. Those fruits of the Spirit dzandataura akawanda, but they develop gradually. Amen. Uri mukristu haumbofumiwa nawo ese kuti unogona zvese. Hallelujah. But we grow in the Spirit. Muzita raJesu. We grow in our fellowship with the Holy Spirit. Amen. Tarisa pawakatanga kunamata kuti maziviro awaita Mwari nematendero awaita muna Mwari, is it still the same zvauchiri kuita, kana kuti you have grown, kana kuti watodzokera mumashure? Hallelujah. Allow the Holy Spirit to grow in you. Hallelujah. Tendera Mweya Mutsvene kuti vakure mauri. Hallelujah. Mweya Mutsvene ngavakutange kukudzidzisa zvikuru kudarika pane zvawaisita pawakatanga kutenda. Hallelujah. Nekuti iro shoko rinoti patiri maKristu tinotanga tichinwa mukaka. Hallelujah. Asi nekuzokura pakutenda tinenge taakudya mabhonzo echikristu. Amen. Let the Holy Spirit grow in you. Hallelujah. The ministering of the Holy Spirit ngaikure mauri muzita raJesu. Hallelujah. Hallelujah. Mukati meupenyu hwatiri kurarama, patiri kukudza vana vedu. Amen. Paudiki hwavo kudai ngatitange kuvanamatira vachivadiki. Hallelujah. Ngatitange kuvanamatira kuti Mweya Mutsvene vatange kushanda navo kubva paudiki hwavo. Hallelujah. Mweya Mutsvene vatange kuvadzidzisa kubva paudiki hwavo. Munoziva kuti pamwe pacho sevabereki tinogona kurayira. Amen. Pamwe pacho tinogona kutsiura kana kurova neshamu, but pane pamwe pekuti umwe mwana kunyange ukarova, kunyange ukatsiura, haaregi tsika dzake. Zvinongoda ivo Mweya Mutsvene
kuti vadzidzise. Haleluya. Pamwe pacho ngatitenderei upenyu hwemwana kuti hukontrolewa naMweya Mutsvene kubva paudiki wake. Haleluya. Ndomboti ndikatarisa Shannon, ukatarisa tumwe tunhu twaanoita, tumwe timusikanzwa twaanoita, wamboti naye Mwari, mwana uyu paanozoita mutineja ari mwana wemufundisi akaita zvinhu zvakadai, zvinoratidza chii Mwari pashoko renyu, zvinoratidza chii Mwari pabasa renyu. But pane pamwe pandinozomboti pamwe pacho Mweya Mutsvene just take over. Mweya Mutsvene mudzidzisei mwana uyu, vhurai pfungwa dzake. Pane pamwe pekuti unenge uchida kuti kudai Mwari vamugonesa kukontrola pfungwa dzemwana. Haleluya. Nekuti semubereki haugoni kukontrola pfungwa dzemwana. Amen. Pamwe pacho unofunga kuti you have controlled the child, but wazoona later kuti hapana zvawakaita. Haleluya. But the Holy Spirit can control the life of a child kubva paudiki wake. Haleluya. Ngatinamatirei vana vedu zuva nezuva. Amen. Kuti Mwari paari kukura, Mweya Mutsvene, umbaiwo mwana wangu ave mwana anoteerera, umbaiwo mwana wangu ave mwana anotya kuita zvakaipa. Amen. Muzoti pane mwana asingatyi kuita zvakaipa, asinyatsoziva kuti ndinorohwa, asi anonyatsochiita. Haleluya. Achatoziva kuti ndikaita ichi ndinorohwa, but they will still do that thing. Haleluya. It only takes the Holy Spirit to control a child, to control a person. So often vabereki vamwe tinozochema mwana amuteenager, mwana amuyouth, wakuzochema kuti naye Mwari, ndiye uyu here mwana wamakandipa ari kuita zvakadai, Mwari ndiye here mwana uyu ari kuita zvakadai, inga ndinonamata wani, inga ndinombotaura naye wani. But pamwe pacho tinenge tanonoka. Haleluya. Tinenge takuzodemba zvinhu zvaitika. Haleluya. But if God can teach your child kubva paudiki, amen, kunyangwe neshamu chaiyo haidzidzise sezvinoitwa naMweya Mutsvene mukati meupenyu hwemwana. Muzita raJesu. Amen. Ndaisombotaura nababa wangu achiti vakanga vari a teacher for a very long time. Vacharo kuti ukaona mwana anenge ari dofo zvakanyanya, mwana iyeye haafaniri kurohwa neshamu. Nekuti once wamurohwa neshamu paudofo hwake iwoyo, pamwe pacho watomuendesa kure. Amen. You have taken the problem from bad to worse. Amen. Mwana akadaro anoda kugarwa naye pasi, oitirwa patience, otaurwa naye, otanga kudzidziswa kubva palevel yaari kusvika asvika paunoda kuti asvike. Amen. Nekuti pamwe pacho shamu inoda kuti ave resistant, inogona kuita kuti ave discouraged. Amen. Inogona kuita kuti ave resistant kwauri. Hallelujah. But only the Holy Spirit can minister unto a person. Amen. Kunenge mungave muri mumba chaimo. Hallelujah. Only the Holy Spirit can control a person. Hallelujah. Only the Holy Spirit can control a person. Only the Holy Spirit can control even your spouse. Muzita raJesu. Sometimes unozona kuti kupopotedzana, kutaudzana, kuitirana mamudzu, kuitirana zvimwe zvinhu zvakaipa hazvina zvazvinobatsira. It only takes the Spirit of God kugadzirisa munhu. Hallelujah. Nekuti munhu agone kufamba nenzira dzakanaka dzodiwa naMwari. Muzita raJesu. Hallelujah. So the Holy Spirit is very important in our life. Amen. Kudarika mumwe munhu waungafunga. Hallelujah. The Holy Spirit must be your friend, must be your companion. Hallelujah. Muzita raJesu. Pane pamwezve panotaurwa neshoko raMwari kuti the Holy Spirit, He can reveal to you the future. Hallelujah. Anoona zviri mberi kweupenyu hwako. Pamwe pacho patiri limited nemeso edu sevanhu, patisingaoni, the Holy Spirit knows what is ahead of you. Hallelujah. Kazhinji Mweya Mutsvene vachitirwira kubva muma-accidents, kazhinji Mweya Mutsvene vachitirwira kubva kune zvinhu zvakaipa, nekuti vanenge vatinzvengesa. Haleluya. Vanoona zviri mberi kwedu. Haleluya. Patinenge takarongerwa zvakaipa, patinenge takarongerwa zvinorwadza, ivo Mwari varipo kutinzvengesa. Amen. And to direct us in the good path. Hallelujah. He reveals to us the future. Hallelujah. Pamwe pacho kunenge vakasataura newe kuti upenyu hwako uchazodai, but He can direct you kuti ufambe nenzira inokuendesa in the right direction that you are supposed to go. Muzita raJesu. Because He knows what is ahead of you. Hallelujah. Pamwe pacho we have cried tichiti Mwari hamuna kundiitirawo chakati. Hallelujah. But nekuti ivo Mweya Mutsvene vanoziva zviri mberi kweupenyu hwako, vakaona kuti ichi haugoni kuzochitakura kana ichi haugoni kuzochitevedzera. Hallelujah. Saka He will lead you and direct you in the path inokuitira zvakanaka mukati meupenyu. Muzita raJesu. Hallelujah. Muzita raJesu. Amen.
Iyo mweya mutsvene, he gives us power. Hallelujah. He is the Spirit who gives us power. Paya paunenge uchinzwa kuti handina simba, iyo mweya mutsvene ndiro simba redu. Hallelujah. Paunenge uchinzwa kuti handina simba, ndakaremerwa, iyo mweya mutsvene, he is there to strengthen you. Hallelujah. Pamwe pacho patinogumira savanhu, mweya mutsvene vanotangira ipapo. Hallelujah. Muzita raJesu, amen. Ndikuti the Holy Spirit is the Spirit of power. Hallelujah. In our weaknesses as humans, hallelujah, he is there to help us. Oh, hallelujah. Patinopinda mukati memabattles, hallelujah, patinopinda in the spiritual tichirwiswa, he is there to give us power. Muzita raJesu, he gives us power to conquer. Hallelujah. Shoko raMwari rinotaura kuti kana ivo mweya mutsvene vauya, vanotigonesa kuti kunyange nezvinyavada nezvinoruma hazvizotikuvadzi. Hallelujah. Because he gives us power, he gives us dominions over demons. Hallelujah. He gives us dominion over mweya yakaipa. Muzita raJesu, amen. Ndaimutaura nemumwe munhu ndichiti sometimes mumafamilies mune zvinhu zvakawanda zvaitwa traditional, zvimwe zvaitwa culturally, zvimwe zvinhu zvinenge zvikuaffecta mukati meupenyu hwako, but the Holy Spirit, he is there to give you power over those things. Hallelujah. Mweya mutsvene varipo kubvisa that connection yezvakaipa iri mauri kuti usare uri a free person. Muzita raJesu. In other words, the Holy Spirit redeems us from the evil spirit. Hallelujah. The Holy Spirit redeems us kubva kune zvinhu zvakaipa zvakaiswa mukati meupenyu hwedu pamwe pacho patinenge tichirarama. Hallelujah. He is there to give us power over demons. Muzita raJesu. Wakaipa anotya munhu anofamba namweya mutsvene. Amen. Asi anodheerera munhu anozvifambira ari ega. Uye anozviti ndiri one ndakakwana, nditori one ndakazvikwanira. The devil will attack you. Hallelujah. But when you are walking with the Holy Spirit, wakaipa haasviki pedyo newe, nekuti you will be surrounded by the power of the Holy Spirit. You will be surrounded by the fire of the Holy Spirit. Muzita raJesu, amen. Dzimwe hondo dzatinosangana nadzo, amen, patinenge takarara, dzinongoda kuti munhu umuke udaidzire zita ramweya mutsvene. Dzinongoda kuti munhu umuke udaidzire ropa raJesu. Hallelujah. Dzinongoda kuti munhu utende kuti mweya mutsvene vari parutivi rwangu. Hallelujah. The devil can do nothing unto me, but ukatendera mweya wekutya, you will be defeated. Hallelujah. Ukatendera mweya wekutya, unodefeatwa nevakaipa. Hallelujah. The Holy Spirit, he is there to give us the spirit of witnessing. Hallelujah. Mweya mutsvene vanotigonesa kufamba tichiwitnessa about the word of God. Hallelujah. Vanotigonesa kufamba tichishumira nezveshoko raMwari. Pamwe pacho patiri kuti kushumira, hazvirevi kuti uchamira pamberi pemunhu ugomuvhurira vhesi ugomutsanangurira. Hallelujah. Sezvinoita vemawatchtower. Pamwe pacho to witness about the word of God. Upenyu hwaunorarama, let it be a witness of the word of God kune mumwe munhu anenge achikuona. Mararamiro aunoita nematauriro aunoita ngazvioneke kuti kudenga kuna Mwari vanoshandira vanhu. Ngazvioneke kuti kudenga kuna Mwari vanoisa nyasha pamusoro pevanhu. Ngazvioneke kuti kudenga kuna Mwari vanoisa favor paupenyu hwemunhu. Hallelujah. Let your life witness the word of God. Hallelujah. Muzita raJesu, rarama upenyu hwekuti nevanokuona usina kutaura navo ngavatendeuke kuti ini ndinoda kurarama upenyu hwakafanana nehwemunhu uyo. Hallelujah. Upenyu hunofadza Mwari, upenyu hwekufamba uchitya Mwari. Hallelujah. Allow the Holy Spirit to make you a witness of the word of God. Nekuti ivo Jesu vasati vaenda vanoti ndinokusiyirai mweya mutsvene kuti mugoparidza shoko unto the ends of the earth. Hallelujah. When you are preaching, amen, or when you are witnessing, kana kuti Mwari vachikushandisa, vanhu vanoitirwa zvakanaka, vanhu vanotendeuka. Hallelujah. Uyezve vanhu, they are convinced of their sin vachikuona when you are a Christian ari kufamba namweya mutsvene. Muzita raJesu. Hallelujah. Let the Holy Spirit make you a witness of the word of God. Hallelujah. Regera kutendera wakaipa kuti afambe newe. Hallelujah. Regera kunongedzerwa kunzi mai vaya vekurwavo. Hallelujah. Regera kunongedzerwa kunzi baba vaya vekubava. Hallelujah. Mwari ngavatiwanire nyasha. Amen. To allow the Holy Spirit to lead and to guide us. Muzita raJesu. Hallelujah.
Muzita raJesu. Hallelujah. Let the Holy Spirit witness in our life. Amen. Let the Holy Spirit change our lives. Hallelujah. Muzita raJesu. Amen. Hamsati mamboona here kuti mumwe munhu paanotanga kungonza atendeuka asiya zvakaipa atendeuka ave muKristu ave kunamata munotanga kuona machanges akawanda achiitika mukati meupenyu hwake. Pamwe pacho mozozvishaya kuti saka munhu uyu akazviona kupi akazvidzidza rini, but the Holy Spirit will be ministering to that person zuva nezuva richibvisa macharacteristics akaipa richidyara macharacteristics akanaka. Hallelujah. Mweya mutsvene vachidzipura zvakaipa vachidyara zvakanaka mukati meupenyu hwemunhu. Amen. But that is if you are allowing the Holy Spirit to guide you. Muzita raJesu. Hallelujah. Muzita raJesu. Hallelujah. Saka patiri kuti kurarama namweya mutsvene usangoti inini Mwari hausati vandipa mweya mutsvene nekuti handisati ndataura nendimi. Amen. Vamwe vakapiwa mweya wekutaura nendimi asi vamwe havana kuupiwa. Hallelujah. So it's not everyone who can speak in tongues. It's not everyone anopiwa the spirit of prophesying. Zvinonzi Mwari vanopa magifts aya sezvavanoda. Hallelujah. Sezvavanoda asi Mwari vanopa munhu wese anopiwa chipo chake chaanopiwa naMwari. Hallelujah. But hauchisarudzi manje kuti ndinoda ichi ndoda sechaningi. Hallelujah. He gives you the gifts to minister unto his work. But zvikuru sei shandira your character through gaining the fruit of the Spirit. Hallelujah. And the qualities of the fruit of the Spirit. Muzita raJesu. Hallelujah. Work each and every day kuti Mwari pandiri kurarama mukati meupenyu hwechiKristu I want to be a witness. Amen. Ndinoda kuti shoko renyu Mwari rionekwe kuburikidza nekurarama kwangu. Muzita raJesu. Hallelujah. Namweya mutsvene tinoenda kure. Hallelujah. Namweya mutsvene ndati tinoenda kure. Paunenge uchizwa kuti I am limited handigoni, when the Holy Spirit comes, he enables you and he empowers you to do the things that you are not able to do on your own. Hallelujah. Zvinonzi pavanomira pamberi pavanhu ivo mweya mutsvene vanovapa the boldness to speak and the things to speak. Hallelujah. Tenda kuti kunyange ukaenda kuinterview wasvika muinterview room tenda kuti mweya mutsvene he will give you the words to speak. He will give you the right answers to say. Hallelujah. Tenda kuti mweya mutsvene paunosangana newakaipa tenda kuti ndiri mukundi nezita raJesu. Hallelujah. Hallelujah. The Holy Spirit is our helper. Amen. Regera kuzvitakurira mutoro uri wega. Amen. Pamwe pacho pane chinhu chinonzi worry. Hallelujah. Ukaona uchiita worry a lot. Hallelujah. Ingoti Mwari ndibatsirei. I need you Holy Spirit to be my helper. Because when you are worrying, unoramba uchita think about a problem. Uchiramba uchifunga nezvayo uchizvipa mascenario uchizvipindura mubvunzo uchizvibvunza mubvunzo. Hallelujah. But sometimes it only leads you to ask the Holy Spirit kuti mweya mutsvene pindirai mukati menyaya dzangu. Hallelujah. And to stop worrying because he is there to help us. Amen. Pamwe pacho there's no need for you to carry heavy burdens. Hallelujah. Because he is there to give us a lighter yoke. Muzita raJesu. Mweya mutsvene varipo kutipa joko rakareruka, varipo kutitakurira mutoro, varipo kutibatsira. Hallelujah. Pandiri kuti varipo kutibatsira pese patinenge tiri. Amen. Isa mweya mutsvene kumberi. Hallelujah. Ndokuti nyaya dzako dzireruke. He is there to help us because we have weaknesses, we have shortcomings, we have limitations savanhu. Amen. But the Holy Spirit, ivo Jesu vanoti kana ndaenda ivo mweya mutsvene he is there to help you. Hallelujah. He is there to help you. Kwete vanhu. Hallelujah. Shoko harina kutaura kuti vanhu vachavepo kukubatsira asi mweya mutsvene zvavanogona kuita he can send someone to come and help you. Hallelujah. Muzita raJesu. Regera kuchemera nyaya dzako kuvanhu usati waudza Mwari. Hallelujah. Regera kuturira nyaya dzako kuvanhu usati wadziturira kuna mweya mutsvene. Amen. Mweya mutsvene mubatsiri mukati meupenyu hwedu. Hallelujah. Nekuti tiri vanhu venyama asi tiri kuzitira vamwe mumweya. Amen. Tinorarama in the spirit. Hallelujah. Naizvozvo varipo kutigonesa to live in the spirit while we are human. Hallelujah. Vachitidzidzisa muzita raJesu. Amen. Muzita raJesu. Hallelujah.
Mwari ndimwari vakatinakira. Shoko rinoti draw nearer unto him and he will draw nearer unto you. Hallelujah.